wangu kandoda kuti mundinzwisise. Mudzimba umu rikatimbotaurana nababa. Vamwe vangabvunze kuti sei uri kunyanyopa advice kunyanyotaura zvakanyanya kuna ana baba. Aiwa nenewo ndiri baba so ndinotosimbisawo vangu handiti vana tete variko vana mbuya variko kunge vari vanodzidzisawo vanhukadzi. So nhasi ndoda kuti timbotaura nyaya dzepabonde vana baba handiti nyaya dziri kuratidza kuti zvoni vakadzi vazhinji vari kuratidza kuti vari kuzobuda mudzimba futi vakuenda kunoita misikanzwa kunze uku nenyaya yekuti bonde renyu muri kuita rakadhakwa nababa handiti. So ndakamboita part 1 part 2 nepart 3 mukaenda ipo panapa munozviona zvekuti mukadzi anobatwa sei kusvika pakuzosvika pakurara naye. So today I'm going to be majoring much panyaya yepabonde kuti mukadzi anokwirwa sei ana baba, mukadzi anorohwa zvinhu sei. So kana wanga usati wasubscribe pachannel panapa, I kindly ask you mzukuru kuti hapana chekumirira, please subscribe to this channel, turn on your notification bell so that whenever I upload a video you will be notified. Handiti right vazukuru vangu vechinhurume toda kuti ndikuudzei kana wapasa kubva makuseni nyaya dzachona dzese ndadziisa malinki achona ndamaisa pamacomments ekutanga handei munomaona ipapo wona nyaya dzachona dzese kusvika panhasi handiti because ukada ungobatira panapa panyaya nhasi unogona kusamufadza futi. So kana wapasa zvese zvandakataura muzukuru, mukadzi harisi bhasikoro wazukuru, mukadzi harisi bhasikoro ndakambozvitaura, ungotange ungomisa chinhu chako nekupfekera munyinso. Aiwa ungotange ungopinza mustonyeni. Wanzwa muzukuru, tora time yako, take your time nekutamba naamai handiti unoita kuti love plays muzukuru muonatsobata umwe wako especially womubata papin code. Handakataura tikati zvoni ukamunyengerera zvakanaka anokunongedzera pane password, iwewo wobaya pane password. Uri kuona foni kamukadzi akafa nefoni kana password iri kungoti 0000 iwe chero ukabaya 1010 haivhure muzukuru handiti unofanira kutobaya kutotinya mabhatani chaiwo chaiwo. So semunhu anenge achiziva zvaari kuita chirega kunyanya waste time uchibata kunomunyerekedza nekunomukanganisa. Concentrate neipapo. Kana akati nini dedika ndinofanira kubatwa matinji, bata matinji sematinji muzukuru. Kana akati nini dedi ndinoda kubatwa pamusoro penyinso pestonyeni, bata pamusoro penyinso muzukuru. Wanzwa muzukuru usawaste time nekutenderera. Plus unofanira kuziva kuti vanhurume imimi weakness yenyu especially paraundi rekutanga munogona kukundikana zvishoma. Of which mukadzi paraundi rekutanga kana unga usina mubata zvakanaka, usina unatsomuromensa zvakanaka handiti unogona kuti paunenge wakupedza ndo paanenge akuchitanga kunatsonakirwa nebonde. So tiri kuti kudii, tiri kuti take your time kuti mukadzi wako akurumidze kuuya. Uchaona kuti zvoni kana ukamubata ukamukisawo, vamwe vanofarirawo makisa handiti ukamukisawo, umwe anofarirawo dyiwa nhengo yake chaichai unoisemei hanzi akupasa akuite kudya azukuru. Ndopamunozosiyiwa nevakadzi akutsvaga anoda kukudya. Usachiseme. Ndosaka chikukurudzira kuti vakadzi nevarume musarare mese musati mageza handiti munotanga wamageza nhengo dzenyu, mukadzi wonatsogeza konatsochena kunodyika muzukuru, wonatso kuchidya stonyeni handiti wodya stonyeni mushe kwete kuita kwete kuita ungati zvinhu zvisingadyiwe zvichidyiwa nevamwe. Vamwe vanotozvidya ichocho muzukuru chaunenge uchiti hainini handidye stonyeni. Kune vanotoidya ndosaka vachizokutiza. So to avoid all that itawo zvinoda umwe wako muzukuru handiti chakangokosha ndechekuti kunge kuri kunogezwa kuuraya vazukuru hakuna kana poison. Mazvinzwa stonyeni haina kana poison. Usafunge chete kuti kunomboita zvakati nezvakati, haiwa izvozvo hazvifungiwe. Plus mukadzi wacho ndewakoka handiti mukadzi anosvika pakuti bhodhi yake anotanga kufemera padenga zvokutoti kana neonotya kuti asindakuraya munhu panapa anakirwa newe.
iwo wozoti kana wakuuya muzukuru ukaona akukudhonza kuti chiuya, muzukuru bata basa sebasa, tina zvinhu sezvinhu, plus itaiwo muchitaurirana, musangoite bonde rekunge vanhu musiri kuzivana. Nditi munopotawo muchitaurirana uchibvunzawo umwe wako kuti uri kuda fast here kana kuti uri kuda slow. Iye anotokutaurira kutoti baba mwanaka chimboitai slow, and then wodrive mbichana magi ako uchiziva kuti ndine mamwe 2-3 ari pamberi mbichana. Ukazonzwa kuti kamu iwo worowa basa sebasa muzukuru. Handiti mukadzi kuitira kuti anatsodi kunakirwa. Next time I was even thinking kuti ndinonatsoenda pamubhedha ndokuratidzaiwo kuti chiuno chinotambiswa sei. Vamwe vanoda kuti tinatsotodemonstrata kuti chiuno chachona chinenge chichitambiswa uchinatsodhiraivha umwe wako uchidhiraivha mushe. Handiti muzukuru communicate. Handiti communicate. Kana mumwe wako achikurumidza, ukatoona bhebhe wako kana kuti mukadzi wako achikurumidza kunge ari anofara kusvika pakuproduce, iye akanaka, mutundise kana ka3 kana ka4. Wonatsomuti bhebhe tunda, achipedza kutunda worega kumira muzukuru, ramba uchiri drive. Wonatsobata pamusoro iwe kana naye unomunhu wakuscreama kuchema kuti ndofira pano. Kwa muzukuru ukanatsobata mukadzi zvakanaka, ukanatsokwira mukadzi zvakanaka, haazombofunge zvevamwe vanhu, kana anenge achitongoti ndinofira pano padehwa ndipo pandinofira pamhofela. Haazombofunge kumwe futi. Handiti ndichakuudzai kuti zoni zvinofamba sei kuti azosvika pakudi muzosvikawo pakutunda, because vazukuru vangu vamwe vari kuchema kuti hanzi kana apedza kundikwira anenge asisina basa nene, anobva ngoburuka obva atongorara. Vakadzi havadi munhu akadaro. Vanoda kuti wapedzawo kukwirana naye unobva wambouyawo kumudza kuti munyaya uchitaurawo naye, uchimupuruzirawo kusvikawo hope dzabata. So ndopatichatangira ipapo, tichizoda kuti tizosvika kuti kusvika pakutorota kuti munorotana. Right, na Uncle Sensitive, handiti ngatinyorerane kumacomments kuti what do you think nenyaya dziri panapa, uchitiudza futi kuti ndedzipi nyaya dzamunoda. Na Uncle Sensitive tichiti much love.